views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Hanzi ukapoya mugwara ukabuda mumutsara tokusvasvanga. Tokusvasvanga. Mashoko arikubva kumunhu ane the highest position in the country, ane ruzhinji rwevanhu runotarisira kwaari kuti ndiye mukuru wenyika. He is supposed to be leading by example, but he is coming on public platform achitaura kuti tokusvasvanga. Mawani aya. Statement iri ranetsa and it's trending on X. Vari kutaura kuti izvoni Zimbabwean President Mnangagwa warning of discipline to those who step out of line raises serious questions about democracy in Zimbabwe. Is this leadership or intimidation? Mubvunzo uri kubvunzwa. The South Africans vanoda kutozivawo kuti zviri kumbofamba sei, chii chiri kumbonyatsoitika. Leadership here kana kuti kuvhundutsirwa kwevanhu. Tokusvasvanga. Mawani zvekutodaro. Ndisingapedze nguva, I want to go through the video. Toroona tese kuti zvavaitaura mukuru Youth Assembly, National Youth Assembly yeZANU-PF uko. Zvinomeka sense here. Zvinomeka sense here. Umwe musuno uyu Garu akabuda achitaura kuti hatidi vanhu vanotengesa mumigwagwa, hatidi vanhu vanotengesa ma-second hand clothes. Nhasi mukuru wenyika oti zvekungwavha zvakaipa hatizvidi. Ma-citizens orarama nei kana asingangwavhe? Because hakuna mabasa. Vorarama nei? The only way for them to survive is kungwavha. Yet unoona umwe munhu anoombera maoko, anopururudza zvinhu zvakadaro. Mawani aya. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamizai Point 5 Creative Studios. Kana une nyaya yaunayo yauda kufambirwa, yauda kuti tifambire, ndibate namba dzangu ndodziri paskrini idzo. Kana une bhizimusi raunaro rauda kuti ndishambadze, ndibate pasame namba ipapo. Toita sei? Toshambadza bhizimusi rako handitika. Be Safe Consulting vari kutaura izvo kuti company registration, kuvhura maaccounts eFNB, website designing, logo designing, any advice yaungangode kuziva inoenderana nebhizimusi. Aiwa, bata nhamba dziri paskrini idzo, vanokuitira mudhiginyira wacho. Kana kuti you can visit their website iyo yakanzi besafeconsulting.co.za. handitika vanomva vakuitira mudhiginyira wacho. Zvinhu zvako zvova zvaita sei? Zvova zvaenda kumberi handitika, nekuti kungwavha kwanza hakusi kudiwa nemukuru wenyika. Saka totoita sei? Totoita zvinhu zviri order, zvinhu zvine hunhu, zvinhu zvakaita sei? Zvakarongeka handitika. Saka bata nhamba dziri paskrini idzo, wotaura navo vakomana ivava. Usakanganwa kwaudza kuti wabva nekuna DJ Holly, nekuti unotemwa nemadiscounts ekuwanda handitika. Rega tinzwe mukuru achitaura matauriro ake kuti ari kumboti chii uye zvakamira sei. Comrades, those who are here who think that they are not comrades, stand up. Hallelujah. Now I know I am talking to comrades.
Macomrades ane gwara. Macomrades anoteerera. Macomrades anoziva chinonzi the correct revolutionary line. Macomrades anoziva kuti kana ukareswa unosvasvanga odzokera mugwara. Saka ndinovimba kuti mese muri muno makazvipira kuti mukareswa musvasvangwe modzokera mugwara. Right, inini panondinetsa panhu 1. Vanhu vachiudzwa zvinhu zvakadai so vanoombera maoko, vanoratidza kufara. Vakaroyiwa here? Vakadyiswa here? Chiko chiri kumboitika kuhama dzedu idzi kusvika pakufarira kutoatenda? Asi mukatadza kumita kaviri pagore ndokusvasvangai. Musabuda mundima yenyu, mune ndima yakanyogwa pasi. Hakuna gumbo mumba, gumbo panze muchibuda mundima yeyotsi. Svasvangwe. Ndakataura mukuru wenyu kuti zero iri ukaripa keshi rinosvasvanga keshi yacho. Saka mukasavapa keshi mayuthi acho, mukasavapa keshi kuti vatange mabhizimusi, vaitewo something, muruda kuti vaite sei? Togara tichizvitaura panapa kuti ZANU-PF does not care about masupporters ayo. Ari kutaura mukuru wenyu uyo pachena kuti mukavapa keshi hapana avo vanosvasvanga keshi, vanodya keshi. Vangani vakambopiwa keshi vakadya keshi? Vangani? Ndopatogara tichikuudzai paipai kuti uyu musangano uyu hausi musangano, siyanai nawo. But hamuteerere, munenge muchida free transport, unenge wapedza mwedzi wese usati wambopindawo mutaundi, usati wambokwira bhazi, woti regai ndikwire bhazi remahara ndonodyawo chicken ini yemahara, wonzwa mwoyo wako kusununguka, but unenge uchitotengesa future yako. Hanzi mukavapa mari vanosvasvanga keshi, womva woombera maoko. Zvimwe nyara iyo. Shun dishonesty. Shun corruption. No quick wins. No quick money. No easy money. Kana zvichinzi no to corruption, zviri kutaurirwa mayuthi here kana kuti maleaders? Mayuthi aya anoita corruption ipi ivo vatori tsuro zvavo dzemubhuku? Chii chavanoita chiwori hupi hwavanoita? Quick money ipi yavanoita muchivataurira kuti hativape keshi, vanosvasvanga keshi? Aya angowo mazwi ekuti vanhu vakungotaurawo kuda kungonakidza ruzhinji kuti vanhu vafare, but at the end of the day hapana. Ari kuita quick cash ndiani? Ndichivhayo. Who is distributing cash kuvanhu? Ndichivhayo. That's quick money. Right now Mparinga 50,000 rich, Ndlovu 150,000 rich. Vese vari kupiwa mota, vari kupiwa mari, they are making quick money.
yeti mkuru wenyu ari kutaura kuti no to quick money. Corruption yacho iri kumbobva kupi? Who is responsible for that? Tikada kuzvitaura zvonzi makutaurisa, makatengwa, matumwa. Hapana kana chinhu 1 chinobuda chakanaka kubva kuZanu PF. We've been saying this long time now, for a long time now. But vanhu hamuterere, people you don't want to listen. Zvakaoma ma1 aya ndonyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje, yanga ndikuratidzei kuti muzvionere mega. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, Tutis, bye for now. Let's meet in the next video.